Motokari yemhando yeMahindra iyo yakapiwa Gretman sechipo nemutungamiri wenyika President Mnangagwa mwedzi wadarika uyo yakakuvadzwa zvakaomarara mutsaona iyo yakaitika kuswera nezuro pazvitoro zvekuwadzana. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwa kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Motokari yaGretman itsva yeMahindra chena iyo yaakapiwa sechipo naPresident Mnangagwa muna Zvita 2025 yakakuvadzwa zvakaipisisa mutsaona iyo yakaitika pazvitoro zvekuwadzana 5 musi wa20 Ndira 2026. Rasta ndiye akange ari kutyaira. Zvinonzi akarovera pavement zvine simba zvekuti sampu yakaputika. Izvo zvakasiya motokari yakatarisana nematanho ekongiri concrete steps ichibuda mafuta matsvuku. Hapana akakuvara zvake patsaona iyi, asi uku kudzokera kumashure kumotokari yanga yakagadzirirwa kusimudzira upenyu hwaGretman nemhuri yake. Gretman anozivikanwa zvakanyanya nekupiwa zvipo nevatsigiri zvakaita semotokari yeHonda Shuttle kuburikidza neGoFundMe muna Chikumi 2025 mushure mekunge Wicknell amunyima rutsigiro. Iye zvino akaroora uye ane vana uye nhoroondo yeupenyu hwake inopa vakawanda chido chekurarama pakati pematambudziko eZimbabwe. Vatsigiri vari kumira naye parutivi. Tariro ndeyekuti Mahindra iyi igadziriswe nekuchimbidza. Mhuri yeZimbabwe munofunga kuti zvipo izvi zvinobva kumutungamiri wenyika zvinounza rombo rakanaka here kana kuti munyama? Ngatisanganei mucomment